nemitoro yenyika ino, nzara rufu zvawanda, kuchema Baba tinoshuwira musha uyo, une uchine mukaka, nzira dzendarama tinodawo kugarayo. Tinozogara pedyo payo, pane mvura Jesu ndiye, Jesu ndiye, ndiye mvura. Tinozogara pedyo payo, aiwa ndoda Jesu ndiye, Jesu ndiye, ndiye mvura. Zarura, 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 tifanane tione isha chenyu Baba chiuyai, chiso cha Jesu chiuyai, pano panyika hapana mufaro, tinoshuwira tinozogara pedyo payo, pane mvura Jesu ndiye, ona Jesu ndiye, ndiye kamvura. Tinozogara pedyo payo, Jesu ndiye, Jesu ndiye, ndiye kamvura. Ungaiwane vimwe amaziva ndiyeka, ane rugare ndiye Jesu. Tarira kudenga kuna Jesu chete, ane upenyu Jesu. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Ngativei nenguva yekunamata. Baba wedu namuponesi musiko wedenga nepasi, toda kutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Ndiri kuverenga mukati mebhuku raGenesis chapter 25. Genesis chapter 25 pavhesi ya 6. Ndozoverenga mukati mebhuku raPsalms chapter 8. Ndokumbira kuti umwe nemumwe munditeere pandiri kuverenga, pamusana pekuti izvo mavhesi andiri kuverenga akasiyana, imwe neimwe ine vanhu vayo, saka umwe nemumwe achabata yake. Iyi vhesi yandiri kuverenga kuna Genesis chapter 25 haina chekuita nemi vapfana, munogona kuvhara nzeve nditaure nevaridzi vayo. Ndiri kuverenga pavhesi ya 6 inoti izvo: asi vanakomana vavarongo vaAbhurahama vaakanga anavo, Abhurahama wakavapa zvipo, akavatuma iye achiri mupenyu, vabve kuna Isaka mwanakomana wake, vaende kumabvazuva, kunyika yokumabvazuva.
ndiAbrahama. What Abraham did ndeyekuti izvo akanga ane mwanakomana wake waakanga aita naSera. Mushure mekunge Sera afa, Abrahama haana kupedza kuroora, akaramba achiroora. Saka Abrahama aroora, bhaibheri rangu riri kuisa pachena kuti Abrahama akaramba achibereka. Saka aramba achibereka, bhaibheri rinoti Abrahama manje aona kuti mazuva ake afamba. Zvaanoita ndezvekuti anogara pasi obva ati, before I die I want to put order in my house. Because vana vake aivaziva, maproblems achauya aivaziva, pakunetsana kuchaita panhaka aipaziva, kuti nyangwe imba yatigere ichanetsa aizviziva, kuti achatonga ndiani aizviziva, anosara pamba ndiani, inyaya ichanetsa aizviziva. And what does Abraham do? Haaende mberi achingoramba achingobereka, anochitora vaabereka ogara navo pasi, ovataurira kuti makomrades ini ndakuenda, ndichiri mupenyu, izvi ndo zvandakukuitirai. Ndokubva ati kune wekutanga ndokumupa zvaakamupa, kune wechipiri ndokumupa zvaakamupa, kune wechitatu ndokumupa zvavakavapa. Akati imimi pano pamusha mese hamusisina nzvimbo, chifambai muende. Zvikanzi ivo vakafamba vaenda. Why? Pamusana pekuti Abraham took responsibility yemaactions ake. Abraham akaita zvaaifangwa kuita sababa asati afa. And Abraham haana kungoita wishful thinking. He acted. No matter how much it pained him, he did what a father was supposed to do. Apedza kuita zvaifangwa kuitwa nababa, akasiya aronga musha wake. Isaac haana kusara achizoronga nyaya dzababa. Isaac haana kusara achizogariswa matara ababa. Isaac haana kusara achizointroduced kumanani rezi akanga aitwa nababa akazoerekana achiuya. Isaac haana kusara achizosangana nevakoma nevaning'ina pamariro. Why? Pamusana pekuti izvo, what was supposed to be done was done when the man was still living. Now, ndine machallenges andinawo panapa ari kunetsa vana vangu. Andinoda kuti titaurirane nemi vakuru sevanhu vane pfungwa dzinopanana moto. Andoda kuti tiwirirane nemi vadhara vezera rakafanana nerangu. Andinoda kuti imimi musati mafa, because muchafa. Hakuna unorarama nekusingaperi. Hakuna uchatenderera nekusingaperi. Kudriver mungadriver hamudrive nekusingaperi. Munonzi chef kubasa asi hamuzoiti chef nekusingaperi. Muchapensionwa pano pasi, mozopensionwa naiye musiku wedenga nepasi. Saka hapana munhu ari muhadhi nekusingaperi. Munotyisa but hamuzotyisi nekusingaperi. Saka kunemi munotyisa nemusingatyisi, I am talking to all of you. Ndoda kuti mugare pasi panapa nenyaya dzatiri kutaura nezvadzo, musiye maisa these things in order like mature people. Munofanirwa kugara pasi paratidza kuti paive nababa pamba pano, paive nemunhu mukuru pamba pano, paive neanotonga pamba pano, paive nemunhu ane dzinopanana moto pamba pano. Itai zvakaita mukoma wenyu Abraham mushure mekunge aakuda kufa. Chinhu chekutanga chandoda kukuudzai ndechekuti izvo, kune vamwe venyu vagera apa vane nyaya dziri kunetsa. Imimi munozviziva mune mari, imimi munozviziva mune mabhizinesi, asi munozviziva imimi kuti zvinhu zvenyu zvamakaita izvi hakuna kuronga kwamakaita. Munozviziva kuti zvinhu zvenyu izvi mune zvikwambo zvenyu zvamakaenda muchinotuta. Munozviziva kuti imimi n'anga dzamakaenda ndimunodziziva. Imimi munozviziva matenda amakapiwa ndimunoaziva. Imimi munozviziva madhimanzi ezvikwambo zvenyu ndimunoaziva. Hakuna munhu anotenderwa kufa asati aita zvakaita Abraham. Sort your things out. Zvinoda kudzokerwa kuchipinge enda unodzosera, zvinoda kudzokerwa kubhoera enda unodzosera, zvinoda kudzoserwa kumalawi enda unodzoserwa, zvawakanotora kumozambique enda unodzoserwa. Vana havafanirwe kusara vachiisa zvinhu in order zvakaitwa nemurume mukuru achitsvaka, achida, achiziva. I want to tell you, do not be indifferent. Usavenge TV, usavenge phone, usavenge watch. Ndiri kuti inini patiri kutaura iko zvinezvi, zvakanyanyisa kunaka kuti munhu usati wafa gadzirisa zvinhu zvako izvi. Ende ndoda kukuudzai mese muri apa, hakuna wakapiwa detika, hakuna unoziva kuti unoenda rini, hakuna unoziva kuti unofa rini. Usasiye kuti zvinhu izvi zvogadzirika mangwana. Dzorerai zvinhu izvi kwamakazvitora nekuti imimi ndimi munozviziva. Hongu maizvida kuti mupromote kubasa, ndomva mapromotwa, makaita zvakanaka. Hongu maizvida kuti mabhazi akawanda, makaita zvakanaka. Hongu maizvida kuti muite dumbu, makaita zvakanaka. Hongu maizvida kuti mutyise pachechi, makaita zvakanaka. Hongu maizvida kuti mutyise kubasa, makaita zvakanaka. Hongu maizvida kuti muite boxing, makaita zvakanaka. Vamwe venyu maizvida kuti mutambe bhora ramakanga musingagoni,
makaita zvamakaita. Vamwe venyu maizvida kuti imimi muimbe, muite mukurumbira wekuimba, makaita zvakanaka. Mubvunzo wada kuda kutaura ndewekuti izvo, asi muzive kuti hatidi cooperative pazvinhu zvemunhu. Murume umwe neumwe usati wafa, gadzirisa zvinhu zvako. Murume umwe neumwe usati wafa, dzorera zvawakaromba. Murume neumwe usati wafa, dzokera kunganga yakakupa. Ndiwo unoziva kwazvakabva. Kana isusu sevana tichizvida, tichanotora zvedu. Kana isusu sevana taakuda bhora, tichazonotora zvedu. Ndinokukumbirisai nemweya washi kuti rongekai pachinhu ichi. Ndaitaura umwe musi, ndichitaura neumwe mwanasikana tichitaura nyaya, akanditi izvo, ndine chinhu chimwe chete chinondirwadza muupenyu. Ndikati chii? Zvikanzi baba vangu vanondidongorera kana ndichigeza. Ende chinoita kuti vandidongorore, vane mushongo wawakapiwa, wawakanzi vanofanirwa kurara nesu. Isusu hatikwanise kuita izvozvo. Ende baba vedu vagara vari on our back for a very long time. Mudhara ndoda kuti ndikuudze. Izvo iri panapa ndeyekuti izvo, kana une zvinhu zvako, dzorera. Haikona kuti vana vasare vachitambura nezvinhu izvi. Hongu pane solution yezvinhu izvi. Asi nyaya huru iri pano, ngatirongei zvinhu zvedu. That's number 1. Number 2, imimi vemagirlfriends akawanda. KuHighfields mune magirlfriend, kuMbare mune magirlfriends, kuChipinge mune magirlfriend, kubasa une magirlfriend. Ende vana vako jahwi nefararira. Ende problem inonetsa ndeyekuti musi waunofa, vanoya voungana vove muyedzo muupenyu hwevamwe vanhu, vove zvipikiri mumaziso evamwe vanhu. Why iwewe kana usati wafa? Why don't you sort this mess? Hazvina kunaka kuti munhu ane 40 years aintroducwe achinzi uyu munin'ina wako ane 6 years, akaitwa neumwe mudhara akasiya zvinhu zvake zvakangoita zvakangomira zvakaita manyama amire nerongo. So by the end of the day we need to put these things in order. Why ndiri kuti zvinhu zvinofanirwa kuiswa in order? Pamusana pekuti zvinoaffecta salvation yevana vedu, zvinoaffecta relationship yevana vedu naMwari, uye zvinoaffecta relationship yevana vedu nesu. Zvakanyanyisa kunakira mudhara wese, usati wafa, gadzirisa zvinhu nemhuri yako. Unoziva vanhu vese tingakuti wakanaka, kumabasa kuti tingakuti a very good manager. Unoziva munzira umu unenge uchipa vanhu vese lift. Unoziva unogona kunzi nevanhu vese vachikombera vachiti maita zvakanaka. But chinhu chakanyanyisa kunaka muupenyu, before you love us, learn to love your family. Before you put order kubasa, put order in your family. Before you organize workshop ekubasa, organize zvinhu zvekumba kwako. Put order in your life. Isa order muupenyu hwevana vako. Zvakatinakira. Saka ndatindikuudzei panapa kuti umwe wedu asati afa, Abraham akamake sure kuti that had been sorted, and it was sorted. I hope you hear me. I hope you get me. Chimwe chinhu chandinokukumbirai kuti muite ndechichichi, mese mugere kwamakaita. Kana mukatora mukadzi ukaroora, ukagara nemukadzi akabereka vana, kana achinge abereka vana, vana ivavo vakafunga kuti baba vari kuabhuza mai vedu, vana ivavo vanoita ukama husina kumira zvakanaka nababa vavo. Kana vadaro manje, vanotadzira iwe, votadzira Mwari. Asi kutadzira kwavari kuita Mwari, it was not by choice. Kutadzira kwavari kuita Mwari inyaya yakatangwa noumwe murume. Saka nyaya dzakadai kuti dzigadzirike, zvinoda kuti ugare pasi, iwe unonyatsozviziva kuti panapa zvinhu hazvisi kufamba. Why don't you sort these things out? Sei ndiri kuti zvigadzirise? Remember kwawakatobva ndokure pawakuenda padhuze. Vamwe venyu muri kungoita nharo, hamuna kana 7 years imi. Vamwe venyu muri kungoita nharo, hamuna kana 5 years imi. Munongoda kufamba kaoma musoro over things that you should sort out. I am telling you, vanhu vari kutokunyengerera kuti ndakugadzisei nyaya. It's not like vacha benefita from you. There is nothing to benefit because you are a spent force. Usafunga kuti mukadzi wako pari kuti let's live in peace, ari kuti izvo pane chaachaona kubva pauri because wakatopera kare, ende iwewe due date rako ratopa next door. But what you need to do as a man, ndezvekuti musi waunofa uchifuratira, it will not pay you kuchema uri pamubhedha werufu. It will not pay you to regret wakuda kunofa. It will not pay you to try and make up panguva isiriyo. It can only but pay you if you do it today. Put your house in order like what Abraham did. Ndobva ipapo, Psalms chapter 8 vanangu, ndine imwe grupu yevanhu yandoda kutaura nayo. Vamwe vese vharai nzeve.
Grupu yevanhu vandoda kutaura nayo igrupu yevanhu who desperately want to get married, but it appears as though the doors have been closed. Grupu revanhu vandoda kutaura naro igrupu revanhu who wanted by now kuti vange vakabata vana pazvipfuva, but it did not happen like that. Grupu randoda kutaura naro igrupu revanhu rekuti every minute iri kupfuura vari kufunga kuti they are due for expiry. This is the group randiri kutaura naro. Ndimo andoda kuverengera mukati mebhuku ramapisa rema chapter 8 pavhesi ya3 rangu rinoti, when I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon, the stars which thou ordained, what is man that thou art mindful of him? What is the son of man thou visiteth him? Unoza kutaurwa na David panapa ari kuti ndikafunga mabasa ese emaoko enyu, Mwari humhizha hwamakadisplaya, ndikafunga maplanets amakasaspenda, ndikafunga manufacturing yamunoita yeoxygen, ndikafunga processing yamunoita yenitrogen, ndikafunga mhino yemunhu nemasakiro ainoita mweya, ndikafunga mwana ari mudumbu, ndikafunga marongedzero amunomuita. Unoziva kana mwana ari mudumbuka akamutakura haziri anomuchengeta. Mwana ari mudumbu anochengetwa nesimba risingatuvidzwi riri kubva kumusoro kudenga. Saka panapa David ari kuti ashamisika akati, Mwari imimi ndiri mudumbu mamai vangu, mapatsi zvichakanzi nzeve iri kwayo, chakati chiri kwacho, chakati chichiri kwacho chisati chajoina. You had the diagram in your hand and you knew Mwari muri kudenga kuti Martha achazvarwa, ende pamaitaura nenyaya yaMartha maireva ini. Saka panapa Bhaibheri rimanje riri kuti kana ndikafunga zvese zvamakaita izvozvo, I know kuti Mwari you are mindful of men. I know I am on God's mind. I know I am God's idea. I know I am God's design. I know I am not coincidentally here. I know he knows me by name. Iwe kana Jehovha achiti ndinokuziva nebvudzi riri musoro mako, because Bhaibheri rangu rinoti hanzi nyangwe rimwe rikadonha, the Lord knows kuti kune bvudzi rabva. Hanzi ukachema ndinoziva kuti wachema, ukaridza tsamwa ndoziva kuti waridza tsamwa, ukademba ndoziva kuti wademba, ukakanganisirwa ndoziva kuti wakanganisirwa. Mwari haaremerwe nenhamba yevanhu vari paplanet Earth. Number 1. Mwari haaremerwe nemawandiro akaita vakomana pachechi. Number 2. Mwari haaremerwe nekuti munhu une zera ripi. Number 3. But I want to tell you chinhu chiripo ndechekuti izvo chinhu chinotanga kuitika muupenyu hwemunhu, the first thing that happens, you lose hope. The next thing, you lose faith. The last thing, you lose trust in God. And the fourth thing, unongorarama sepepa. Ukada kuendwa nemhepo nekuko, waendeswa nemhepo. Ukavimbiswa neuyu, hapana chinobuda. Ukanzi neuyu ndinogara newe, hapana chinobuda. Uyu anokuitisa zvakati, hapana chinobuda. Otenderera pese, hakuna chiri kubuda. Chaunongobvunzwa chete, mibvunzo isingabhadhari. Nevanhu vanofunga kuti kusarongeka kwako kunoita kuti uve mucondition yavari. Vasingazive you did everything that was supposed to be done. But those who did nothing are benefiting when you are not benefiting anything. What I want to tell you today, ndeyekuti izvo, Mwari ari kudenga knows you by name. It's only that iwewe ndiwe waane pfungwa yekufunga kuti Mwari haakuzivi. I am telling you, God knows you. Pane rimwe bhuku randoverenga rakanyorwa neumwe mudzimai so anonzi E.G. White. Mudzimai anoti izvo, hanzi patichaponeswa taenda kudenga, hanzi vanhu vachabvunza mubvunzo kuti kwa mapaseo ese ayo ari ukoyo asina kuvhurwa ndeani. Zvonzi izvo nengirozi dzakutaura, these were answers to prayers that were uttered by men, but when we got there they were no longer in position. Zviri kuedza kutaurwa kunzi kudii? Zviri kuedza kutaurwa kuti izvo hakuna munamato wakaitwa nemunhu akapfugama usina kupindurwa. But unfortunately we change goalposts. Kana ndichiti kuchinja goalpost ndinorevei? Nhasi unopfugama oti kuna Mwari, ndipei mukomana. Mwari ndoda kuti mundipe mukomana akanaka because I cannot stay alone. Mangwana makuseni unopfugama oti Mwari, chindi inini I'm no longer interested. Chingondigadzirai kuti ndikwanise kuzvigamuchira zvakadai ndirarame ndakadai. You are not telling God the truth. You must be where you were when you were praying. If God says no,
He should knock at your door and say no. No man can say to you no on behalf of God. Hakuna mchembere anofanirwa kuuya achiti izvo zvigamuchire on behalf of God. Hakuna elder anofanirwa kuuya achitaura kuti izvo we must accept defeat on behalf of God. Because he is your God, he will talk to you. He is your God, he will understand you. I am telling you, tears that are shed before my master are not wasted tears. So I will tell you, do not pretend before my God. Good things are okay when things are not okay. Do not pretend before my God that you are ready for it when you are not ready for it. Do not pretend before my God that you more vet usiri more vet. Chinofangwa kuitika when I go before my God, I get to be honest. I am telling you the principle that must be employed and the principle that must remain pa relationship inoita munhu naMwari ndeye kuudzana chokwadi. Unoziva ndiri mutadzi sezvandiri izvi. Kana ndine zvandinoda pamberi pababa vangu, ndoenda ndonovaudza kuti Mwari pandiri kukumbira chikafu handisi kukumbira based on merit. Ndiri kukumbira based on the abundance of your mercies. Mwari handisi kuuya pamuri ndichiti nekuti ndaka chidai. Ndiri kuuya kwamuri pamusana pekuti ndiri kungokumbirawo favor. Mwari zvinhu zvandiri kukumbira ndezvekuti mungondiitirawo nekuti muri Mwari. Because if God was supposed to give me what he owes me, I will get nothing. Because God owes men nothing. I want to tell you, hazvireve kuti vapfuura nepamberi pako apa vakaita zvinoshamisa. Hazvireve kuti vapfuura nepamberi pako apa vanhu vakarurama. Hazvireve kuti vese vapfuura nepamberi pako apa havana kumbokanganisa. Vatoripo vakabvisa nhumbu sewe. Saka usati iwewe kusaroorwa kwako zvivi, nekuti Mwari ndiMwari anoregerera. Saka I want to tell you, do not destroy hope. You need this too. Do not be desperate. You need God. Knock on his door, he listens. Last verse yandinoda kuverenga panapa, iri kuna Colossians chapter 1 verse ya 16. Yangu inoti, nokuti maari ndemuna Jesu zvinhu zvose zvakasikwa, zviri kudenga napanyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwe, zviri zvigaro zvovushe kuna vushe, kana vabati kana masimba, zvinhu zvose zvakasikwa naye uye zviripo nekuda kwake. Ndodzokorora. Bhaibheri riri kuti izvo hakuna chiri pano pasi coincidentally. Hanzi zvinhu zvose zvakasikwa naye uye zvese zvinobatana maari uye zvose zvakaitirwa iye, zvikanzi uye zvose zviripo nekuda kwake. Ndoda kuti mupabate. Vakorinde vekutanga chapter 4 verse ya 1 yobva yati, munhu upi noupi ngaarangarire saizvozvo kuti tiri varanda vaKristu, vachengeti vezvakavanzika zvaMwari. Munoziva kutorwa neBhaibheri pekutanga pari kunzi izvo zvinhu zvose ndezvake, zvinhu zvose zvakaitwa naye, zvinhu zvose zvinobatana maari, uye hapana chiripo chakaitika chisiripo chisingade iye. Pobva papinza panapa zvonzi zvino ngatirangarirei chinhu ichi, tiri vatariri vaKristu, vachengeti vezvakavanzika zvake. Ndiri kutaura nemi vafana, ndotaura nemi vakuru. Hakuna munhu anofamba panyika ane makumbo maviri akauya by accident. Number 1. Hakuna munhu anofamba panyika anofanirwa kuitwa taken care of nekuti unoti chidzoi. Number 2. Uye hakuna munhu anofamba panyika anofanirwa kupiwa ma-false promises. Pamusana pekuti Bhaibheri rangu riri kuisa pachena kuti Mwari anoshanyira munhu wese. So, chandokumbira kuti tiitane ndechekuti ngatirespektanei. Mukudanana ngatirespektei zvinhu zvamudhara. Mukurambana ngatirespektei zvinhu zvamudhara. Mukuvimbisana ngatirespektei zvinhu zvamudhara.
mukusavimbisana ngatirespektei zvinhu zvamudhara, mukuseka ngatirespektei zvinhu zvamudhara, mukusaseka ngatirespektei zvinhu zvamudhara, vakaroora ngatirespektei zvinhu zvamudhara, uye vakaroorwa ngatirespektei zvinhu zvamudhara. Vana vamwene kana taona varoora ngatirespektei zvinhu zvamudhara, uye varoora kana maona vamwene ngatirespektei zvinhu zvamudhara. Because bhaibheri rangu riri kuti ndatizivei chinhu ichi, isusu tiri vatariri vezvakavanzika zvaKristu. Why? Because iye Kristu ndiye anoona capacity iri mumunhu. Iye Kristu ndiye anoona capacity muno umwe nemumwe. Ngatiregei kuzvidzana, ngatiregei kushemedzana, ngatiregei kurwadzisana, ngatiregei kuisirana pasi. Why? Tiri vachengeti vezvinhu zvamudhara. Ndoda kuti paunopinda mumba nhasi, kana uri mwana wakatarisa mai vako, uzive kuti izvo mai vako, iwewe uvachengete mune zvakanaka zvinhu zvamudhara, uvarespekte mune zvakanaka zvinhu zvamudhara, uvateerere mune zvakanaka zvinhu zvamudhara. Behavior yako isavachemedze zvinhu zvamudhara, kamusvutiro kaunoita kasavachemedze zvinhu zvamudhara, madrugs awakuda kutora asavachemedze zvinhu zvamudhara. Ndati tiri vatariri vezvinhu zvakavanzika zvaKristu. Ngatizivei chinhu ichi, zvinhu izvi zvinhu zvamudhara. Uye ndoda kuti iwe kana uchipinda mumba wakatarisa mudhara wako, uzive chinhu ichi. Mudhara kana anga iwe unongoona mhanza, mudhara anoona zvikuru kudarika mhanza. Iwe unongoona mavende, mudhara anoona zvinhu zvikuru kudarika mavende. Iwe unoona munhu asina capacity, mudhara anoona zvinhu zvine capacity. Vanhu vaMwari mukurarama semhuri, chengeta zvinhu zvamudhara. Ndokumbira kuti kana watisarudza kuita vana, uzive kuti wakagamuchidzwa zvinhu zvamudhara. Ndikanzi uri mutariri wezvakavanzika zvamudhara. Kana mudhara achiziva kuti mwana waunaye achatonga nyika, kamutongero kaachaita kachaenderana nemachengetero aunoita zvinhu zvamudhara. Saka ndokumbira kuti tese takagara vanhu vaMwari tibatane nekuziva kuti zvinhu zviri panapa izvi zvinhu zvamudhara. Zvinhu zviri panapa izvi zvinhu zvamudhara. Let's respect each other. Let's respect each other. Let's be there for each other. Let's accept each other. Ngatibatanei. Saka nhasi unondisati ndanamata vana vangu ndoda kumbokudzai. If you are double crossing someone, uri kukanganisira zvinhu zvamudhara. Kana uri kuvimbisa kuroora munhu waunoziva kuti hauroori, uri kukanganisa zvinhu zvamudhara. Kana iwewe uri kuronga kuramba zvinhu zvaunoziva ndezvako, uri kukanganisa zvinhu zvamudhara. Munhu wawakamitisa uyu, wauri kuudza kuti ita plani nenhumbu yaunayo, uri kukanganisa zvinhu zvamudhara. Pakunakidzwa kwezvinhu izvi manga muri mesi, pakuremerwa kwezvinhu izvi wakutakidza mwana woumwe. Ndonoziva kuti kuna chinorwadza ndechekuti iwe uri kutoafoda kuenda kupati, you don't even care umwe munhu akaremerwa. Varipo nhasi vanhu vakanditeerera pano vakanditarisa, mutori nemimba dzapa 6 months dziri uko dzamuri kuramba, vamwe mune dzine 2 months dzamuri kuramba, vamwe dzamunadzo asisati dzatozikanwa nevabereki dzamuri kuramba. Muri kukanganisa zvinhu zvamudhara. Why can't you own up and respect zvinhu zvamudhara? Garai pasi, mugarirane pasi, musabatane rafu. Musagare dare rekuronga vanhu sezvinonzi ndimi Mwari. Kudenga kuna Mwari. Zvinhu zvose zvakasikwa naye. Zvinhu zvose zvinobatana maari. Uye zvinhu zvose zvakaitirwa iye. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiku wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Nyasha nembiri nerugare dei zvingave zvenyu. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Amazwi angcwele asinelwe uhambo lwethu khona emhlabeni, asichazele inhliziyo yakhe ovuma ngena enhliziyweni yakhe. Amazwi okuphila asithemba, asipha amandla, ayasinwetha lapha emhlabeni. Siyalahleka amazwi endulo ekhaya, amazwi amahle aguqulile inhliziyo
Sipiwe nguba siphile njengamakristu wena hamba ngokuqonda uyigcine imithetho yethu ukholwe kuJehova amazwi agcine uhambo lwethu asichaze Holy words of faith handed down to this age came to us through sacrifice. Oh, hear the faithful words of Christ.